Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kutenderera pasocial media. Tom Jones achinyomba ED, ZEC neZANU PF achiti hapana maelections akadai. Chii chamurimbozama kutiitira nemadelays ese aya? Never. Hakuna election rakadaro. Hakuna election rakadaro. Ngatibatsiranei pana. Ngatirege kufadzana nenhema. Hakuna election rakadaro. Hakuna. Hakuna, hakuna election rakadaro. Hakuna election rakadaro. Hariko, hariko. Aha, hariko. Hakuna election rakadaro. Hakuna election rakadaro chero kuchinzi maelection anomboitiwa hakuna election rakadaro. Zeki musati mumamire mazvo musatoona kunge mboro dzenyu dzamunokura muchisvina mapundu emhopo nemapundu emamota pamboro penyu. Vanhu vezeki musatijairire mazvinzwa musatijairire. Akula election lifana le alikho election lifana leli le election ngilibone eZimbabwe namhlanje alikho totally singa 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 singasokhuluma manga la. Zeki misdhidhi yenyu mese satanyoko yenyu nemazano enyu hakuna election ramunotitaurira munotaura kuti kwai maitisa vanhu maelection he mapepa he maballot box he mapepa akazodai chii chamunotiitira nhai ndokumbirawo kubvunza chii chatoitirwa nezanu p f nezeki chii chatinoitirwa Kana mamusina mapepa acho ekuti vanhu vavhote muchiti stationary yakashota saka maisirei date rekuti vanhu ngavaende vanovhota ndoda kuziva the point why makaseta kuti 23 August vanhu vari kuvhota muchiziva kuti hamuna stationary munyika. Haikuna election rakadaro hakuna hariko chero ukaenda kupi nyange ukaenda kunyika ipi nyange ukaenda pasi pemvura nyange ukaenda kunoite hakuna election rakaita serataona gore rino hariko hariko Vanhu veZec musatombotijairire kusvika paextent yekuda kuti addressera zvinhu zvamunonyatsoziva kuti imimi neZanu PF muri kuriga maelections, muri kubirira maelections, you are doing zvinhu zviri useless zvinobhohwa vanhu zvekuti vanhu vanongoona kuti eko zvinezvi mamuchivharira machembere kumaruzevha muchimanyura mazita Ndozvatakawirirana here kuti muchange muchivharira vanhu vachienda kunovhota muchivanyora mazita musango? Disappointment. Disappointment. Kana muchibvuma, bvumai vanhu veZanu kuti makundwa musina power. Mampera panonaka. Muri kundinzwa? Hamusina mapera panonaka, mapera panonaka. Itsvina rudzii dzamuri kutiadresera munyika? What kind of election ripi? Election ripi ramuri kutiitira? Please ndokumbira kubvunza election ripi ramuri kutiitira vanhu veZanu neZEC? Election ripi rekuti munowanisa vanhu vekunana Dhimbamhiwa kuDondo kuGokwe kumachonyonyo uku mapepa Harare Bulawayo naizvezvi Ndatumirwa mavideos eBulawayo eHarare eGweru vakamira muline kwavanoziva kuti ndokune vote yetriple C vanoshotesa bepa. Moita basa rekuda kuita chigandakwe chingongongo chimbwasungata zvinhu zviri pachena zvamunoona kuti kubirira kwenyu kumwe kwacho hakusina chikoro. Munongoonekwa kuti vanhu vese veZanu you don't use common blankata pfungwa dzenyu hadzidhonzi. Ndini ndiri kuadresa izvi. Munobirira zvinhu zvakapusa, zvinhu zviri pachena zvekuti munatsoona kuti izvi zvinhu zviri kuitwa pa this is useless. Izvezvi vanhu vari musango but muri busy kuverenga maelections. Harare haina mapepa papolling station ekuti vanhu vavhote vanokotsira. Bulawayo haina mapepa papolling station yekuti vanhu vavhote. Muri kutora mabox emubulawayo nemabox emuharare muchiinda musango muchinovhotera muchinozvivhotera. So ndaona mumwe achiisa max pamapepa nonga mheno 20,000 achingo akagara nezibhilo so kutobhadharirwa kuriga election zviri pachena makundikana. Why musingaite zvinhu zviri straight? Kana muchizvitemba imimi kuti makapenga, munowina, why you don't do things zviri straight? I'm not here kuti ndikutuke. I'm not here kuti ndiannounce zvimwe zvinhu zviri unnecessary, but I'm here kukuudzai kuti muri matuzvi, muri makongo. Mashure kwenyu kunobuda majuru mumigodho. You are useless. Muri mbwa dzepasi pembwa dzose, maZANU. Mnangagwa, uri useless president, munhu asina kudzidza, asina chikoro. Chamunongofunga chigandanga, kupinda kupinza vanhu muproblem. What are you doing, ZANU PF? ZEC, what are you doing? Muri kutiitira chii? Chitsvina dzamuri kutiitira idzi. Munogarira machembere, muchimanyoresa mazita, muchiisa zvitepo musango kuti vanhu votai by force, because muri kuona kuti hamuchadiwe. People, they don't love you. Kana munhu asingachadi, hachadi. Muregedze munhu avhotere paanoda. Moita vanhu vekugarira musango muchinyora mazita. Ei, ndo zvamakawirirana here izvozvo?